ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwandiri chakudai. Kune nhau yakabuda yemuroja nhare ndiro ndingainzi kwakarumisana jongwe. Muroja woti ini ndakanga ndapuhwa bhiri rekunzi bhadhara $7 yemvura kana kuti iyoyo kwasuperindendi isinoti kwasuperindendi ndokuti ndokwatinoziva kuti kurobhata kwamvura ichi mari dzemvura. Tobva ipapo muroja woti kwete sekuru ina mungandichajichi $7 zvototoita pandi zvekuti dzikisai mari isvike $US nekuti vamwe vanhu vose rudhende rwemuraini imomo kwakudivi kona mufakosiko vanobhadhara mari inoita $1 for mvura. Saka nekdakwei isu matichaja $7 hazvimeki sense. What sensitivity is it that? That's nonsense cow. This is Eroja talking to this uncle sekuru. Sekuru vakati kwete kwazine muroja ya sekuru vakadana munhu ukadana ndisi kuti ndiani asa vamuzivi vapedza kudana nzi jongwe rakatanga unzi ruma munhu uyu ruma munhu uyu ijongwe riri kuudzwa kunzi imadirections richipuhwa all the orders to follow so that it can ruma this roja. Munhu wakaruma vedu vatikura nhema wakabuda gumbo ranga rakaita kujojorwa vepe vane masentiments and conclusions akasiyana pamusoro pejongwe rakatumwa kunzi ruma munhu neguku muroja nasekuru ava. Asekuru avo buda vamwe vachitaura sekuti vaitaura chinhu chakada sekuti ndechechimalawi. Vamwe vanhu vaitaura kuti sekuru ava vakuita sekuti toni yavo iri kuita sekuti munhu wemalawi don't mess up or don't mess around with these people. Vamwe vaita comment section I don't know why they are saying that. Me I just see an angle of sekuru ndozvandaiona panguva yachoni vasati vabudisa jongwe ravo muchirugu asi vachitaura kuti no zvokutaurwa nemuroja dzinenge dziriwa nhema. Hanzi kuti iye paakainda achifamba kuti uchiinda kupi kumapurisa waida kundoripota kumapurisa kuti ndiita se ini ndisungwe zvese nejongwe risungwe here. Saka jongwe richange richimira pamberi pevafakazi kana muchuchisi richiti kudi ndisekuru avo ngobvunza kuti saka maenda kunoripota kumapurisa moda kusungisa jongwe here kana moda kuti saka handiziwo asi ndebe kutanga pa sandaona kumberi kwangota ndo zvakaibata tozvipepo muroja wakangota kuti aiwa ini panengenda kumapurisa ndakasvika ndikavaudza kuti iniwo futi manzi mukauya kuno ndoda kurumisai mese munoinda hatiziwo nekuda kwei asi uyu mudzimai woti hanzi ndakati kune shamwa yangu chidanzira kuti for example maitombi kudai ndekoni muita sei mundinhikirikine munditore vhidhiyo nekuti one zvikuitika pano ndiri kurumwa saka nekuti ina handisikwanisi kuzvitaura saka enda munotora chifoni mudi mutore vhidhiyo murekodhi zvikuitika pano asi kwanzi shamwari iyi yakarambidzwa kuti aiwa ibva pano rumwe ndizvaitika pamba hazvina kushata chiregewo kuti tigoita samari yacho nichiti zvakaoma zvekuitika nemarindirodi nechi nevanogadzana navo singazi kuti ndo zhira yacho iri kurumbisana nemachongwe. Tozvibva ipapo toenda futi panhau yekuti uyu sekuru ava pavakazenge vamene kuti ndive vanotora nhau here kana mapurisa kana kuti matikitivha ainge achifamba navo sekuru ava vakananga mberi kusure kwavo kune mwana varimowo zvakare ndobva bude zvikanzi jongwe rinogara riri rimwe chete muchirugu zvikati ndakanga ndaribudisa kuti rirwa nemhepo ijongweri nekuti kundofunga muchirugu hamunyatsi kupinda fresh air saka rakabuda chipazhe kuti rirwa nemhepo saka hanzi muroja uyu wokongowairikika ikakongoridzinga paiwachira paya zvina kushata zvando jongwe ndogasha ndokutanga kuti kudzingirira munhu chiti unondidzingirei pano saka hanzi kuti jongwe raisenza here kuti aiwa iwosandidzinga pano ndoda kutomirawo pauri kunge uchiwachawo zvakare saka unondidzingirei jongwe ndokuti hasha jongwe ndokurima mureuta ndoona sekuti ndo samari yaitwa nasekuru ava. Asekuru ava vazobuda jongwe riya varibudisa vakatanga kuri commander and direct vakati iwe jongwe iwe ruma kukuridza havana kuti ruma soni ndareva nhema vakati kukuridza udza vanhu usazvoda taurira vanhu kuti honaiko zvino nhamo yedu pinda mukati muno toda here kutoinda kutosungiswa sekuru vaitodarika jongwe kwakutakurigo jongwe rakatokukuridza jongwe rakakukuridza ndikura nhema mukati mechivhitivhiti imomo rikatokukuridza ndisazozi kuti rakakukuridza nekuda kwekuti ranga yanguva yekukukuridza here nokuti dzine time frame dzinokuti 12 dzemasikati 1 dzemasikati 3 am kana 4 am zvingodero ndisingazozivi manje kuti apa jongwe iri parakakukuridza raikukuridza nekuda kwekuti rakanga rakomandiwa here nasekuru ava kana kutiwo zvakaitika by coincidence. I don't know. Vamwe mumacomment section vakati no you people you want to intercept this. This is the wrong conclusions you are giving us. This sekuru just is a good sekuru who trained his
iyo amwana jongwe rinodanzwa nenzira dzakasiyana-siyana, saka don't misinterpret le vamwe vakanzi koko yacho yakati sei yakakukuridza, saka ndo zvakaitika zvanzi aiwa vakangokwasa kuti trena dai zvakaitwa nevarungu nekuti vanonzi ndova they can train machongo avo achinzi jambu woti jambu rekadega kuchera nekuti rainzitaura sikanzi kuti manje paraitaura pachoni raitaura richiti kudi kuda isekuru ava nejongwe rivaigwisana kuti zvizvi kuitika kana kuti pamwe taifana kunge chiwa I have no idea zvikanzi nani sekuru suspicious. What kind of a jongwe stays around people, surrounded with such people, more than 10 people, and it doesn't run away or disappear and flew in the air and come back down the stairs? What kind of a jongwe is that one? This jongwe is not normal. This jongwe cannot stay in that jongwe stand or chugu by itself. And survive for itself for a long time. So now what type of when you this you can now remember one roger might go so that watch and matishi say papa parenthood. Yet Hamudi Kubada Vula to $7 can now I was quite on what you much $7 say ne put is on to Badrama $10 for Vula Equaka ticket. To know it bad you can go take it. Those nature song at my 15. Azi vamwenda kuti aiwazve zvine iwoyo watanga unoigona inasekuru makanga matoenda kumapurisa kundosungisana dai uri mwe munhu wangobvako pema$7 apa woenda kundogara kwachoni kwama$1 ndokuoenda nasa kuti nhau yakazonyanya kugwadza mudzimai uyu inyaya kuti jongwe rasekuru rakamuruma mudzimai akaruma zvokutosvika chidhende pagumbo rake tototi paseke pabvi apapa akati nepachitsitsinho ndofunga wakagomborwa kusvika kanaona kwakajojorwa nejongwe racho jongwe racho ranga rine ukasha harairuma ndofunga rairuma zikamboiti nekuti ndofunga kuda sekuru vairisvaidza chiti ruma kuda vari kuzi I have no idea asi ndova sekuti chiitiko icho chachina kufadza mudzimai uyu usekuru handizonyanzi kuziva kuti rinokomandika here jongwe kana kuti harikomandiki asi as it stands ndo zviripo vanhu vakakomenda zvakasiyana-siyana zvadati kureva nhema iyi nyaya iyi yakaoma ingori nyaya ye$7 yakazosvika pakukonzeresa zvese nyakanyaka kumakomenzi vamwe vakati jongwe ngariende kurimandi raruma munhu vamwe zvikanzi only in zimu asi baba ava vanenge vekumalawi ndevamwe wavo zvikanzi sekuru hamusadero vamwe mamwe mashoko aisitogwa nevanhu akati dyogo handizomakwasi kumataura who am I to actually name and title someone? What if that person is not employed? Iwe wataura kuti munhu is employed inini I don't know zvikanzi but roja uyo ngaawache magumbezi asiri kuda kubhadhira angawache magumbezi asiri kuda kubhadhira mvura here. What kind of nonsensical is that? Why watch a gumbezi yet you don't want to pay $7 for the water? Just pay the $7. Zvikanzi kuda kubhadhira dhora zvikanzi kandu ineveva moti isu kwedu tobhadhira $10 kwedu tobhadhira $15 vamwe mina I have no idea kuti how much people are really paying in their houses. I have no idea, but from what I have known in the past chinongonzi ma10 ndo watoziva kuti vanhu vanongoita fixed havo $10 ndikana kuti ngatingoti imba yose kana pane vanhu varoja kana kuti 3 vanongoenda $30 kwakaakatsikire kana kwasapretended ndo wongondosiya mari iyoyo nekuti bepa racho hatikura nhema mapepa emvura kaya enandikura nhema kubva zvandikadzoka kunogo tato down the month of December I didn't see any electricity bill or water bill. I have not seen it unless you have to go to the Katsekere or Kwasa pretended and ask for the bill because they are not sending the bills. So now maybe Roger does but multi badra $7 in DAP yet is at Konachi my bill actually scandal made dams girls Kwasa pretended what you look one for no that self mapepa ngaende mudzimba mapepa atikapasa maona kare satikura nhema magetsi at least munozvijusira kana apera zvongosa kutoita ipapo hazvina kuchata zvikanzi navamwe takasima nekushungurudzawo vari kutaura sainzi dzedu mabhoi hapana zvadzonovaka hakuna jongwe rakadai zvokwadi huku yakadai hazvigoni zvikanzi sei tichengetwa iri 1 mamwe maanalysis wo ayo. Those who think that being a landlord is more important to help do not rob or have advantage of the having shelter. Ukaona munhu akutsigira utsinyika zvinhu zvakaipa kudai
sekuru vakadii kuenda kumapurisa ko vataura nyaya yavo pane kuudza jongwe ravo iri. Na vamwe jongwe ravo vakatopa zita ina cannot name this jongwe because I don't know. Maona manje zvikanzi nevamwe zvakare hakuna jongwe rakadai zvokwadi. Huku haingagari pane vanhu sezvizvi kuti haitizi, inoramba yakamira kuti twi yakakomberedzwa. Vamwe vakati asi imi mai mukuramba zviri papepa here munogara mufakosi yose uropamba 1 itai share 7 US zvejongwe ndimwewo nyaya. Amai ngavaende kunobhadharwa dhola kwacho, vasiye sekuru vari kuda 7 US pamba pavo. Vane kodzero yokubhadharisa mutengo wavanoda koza havasi mufakosi yese vamwewo avo. Tibrei sekuru is telling the truth. Jongwe rine hasha ukada kurirova unorumwa. That lady ari kunyeba ngaabhadhare mari yemvura shwa kunyebera kamudhara kevanhu ako here vamwewo avo. Bhadhara mari yemvura sekuru trendi hizi jongwe ndizvo zvavangu vachitaura vamwewo. Vamwe vakatanga kunema nakushata zvikanzi hapana nyaya just a trained pet. Zvikanzi wakambozoona kupi jongwe richinzi pet? What kinds of nonsensical is that? Ina I don't know. Saka ndo nhau yange yakazara iyo yiye jongwe namuroja iyi narendrodi wake vachiita nejongwe rero vachinetsana. Zvikanzi jongwe is small thing kwandiri. What I know now is magumbezi aiwachwa 2 hours akaita sei majongwe emagumbezi iwayo. Zvikanzi ama 1 true fact 2 in 1 remuwekera rakaoma zvokwadi. Zvikanzi nevamwe this is scary. Isu zvakaoma zvokwadi zvatinobooneswa pano panyika. Ndikati aiwa zvina kushata chirega ndigumire pano. Saka handisingazivi kuti nyaya yavo yakazoperera kupi landlord nani nejongwe nani namuzvina muroji akaramba kubhadhara 7 US dollars akazomwanawo nejongwe iyi. Vakarapisana here kana kuti nyau yacho yakazopindwa nemapurisa? Chii chakazoitika hatiziviwo. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.